What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. Seen another day, seen another breath, and So guys, today I'm talking about a very sensitive issue, the issue of divination, guys. The practice of divination is like rebellion in the eyes of the Lord. Divination kuita say kuhaka kana kuti kuvuka. Saying Mwari achiti kuhaka kana kuti kuvuka is like rebellion. Chii chinonzi rebellion. Rebellion kuita say kupanduka. Chivi chekupanduka. Kupanduka ndo kunonzi kuita rebellious. So today we are talking about kuhaka ikoko, and someone might ask you kuti kuhaka kwacho kuita sei, handizvinzwisisi kuita sei. So kana uchihaka, have you ever gone to a place or to a church yekuti unosvika wobva wanzi iwewe une demoni riri pauri, and then that demon starts speaking on the next person, akutaura kana kuti akuti ndini mbuya vake, ndinomutadzisa kuenda mberi, kana kuti ndini tete vake, ndini you see, kana kuti iwewe une zvauri kurwara nazvo, anditi the next person takes it and then ozvisa paari achiti iye ari kuzvigadzirisa. Ndo kunonzi kuhaka. That's divination, the practice of divination. Kutora a certain spirit woiisa pauri, an unknown spirit, especially demonic spirits, womatora womagadzika pauri so that they can speak. So you are giving shelter to demons so that they can expose themselves, they can speak clearly and people can understand, because spirits, they are spirits but they don't have bodies. So for them to function here on earth, they need bodies. So you are, in order for them to function, you are offering your body to the spirits so that they can manifest in the eyes of people, for them to see kuti there are certain spirits which are there. Sei Mwari vachivenga munhu anohaka, munhu anoita sei, munhu anopinda murealm of the spirit obva atora an unknown spirit, like I said, it's a demonic spirit, and then obva aigarisa paari, obva atanga kutaura. Why Mwari vachizvivenga? Because the temple, your body is the temple of God. Mwiri wako iwewe itemberi yaMwari. So temberi yaMwari yakanzi ingagara zvinhu tu sei? Zvingagara zvinhu tu here? Kuti inombogara mweya mutsvene yozogara futi mweya waSatani, wemadhimoni, zvinofamba sei? Hakuna chinhu chakadaro. Ndosaka Mwari vachizviramba. If you have a gift, a spiritual gift of you entering into the realm of the spirit, it means that Mwari vakakuda vakakupa mboni yekuti uone zvakavanzika. Chishandisa kuti mweya mutsvene ndiwo ugare mauri, kuti kana wapiwa simba woona dhimoni kana kuti woona zvakavanzika, woti nezita raJesu buda iwe dhimoni, kwete kuti dhimoni iroro woripinza mauri, rotanga kutaura riri mauri, richikurovera pasi, richikuita sei. You are giving the devil a portal yekuti auye panapa paearth, kana kuti auye kuphysical realm, aite zvaanoda nenyama, aite zvaanoda nemwiri. And that's why Mwari vachitaura the practice of divination is like the sin of rebellion. Chivi, because uri kupa Satani tendedzo yekuti auye aite zvaanoda pano pa physical. Uri kupa Satani madhimoni ake nzvimbo yekuti agare aite zvaanoda. Saka iwewe kana une simba rekuti ukanyengetera unoona zvakavanzika, chizviona wozvirayira nezita raJesu. I've seen in many churches, antoripo machechi ekuti anotoita nanhasi divination. Ko zvakazombofambidzana sei? Hanzi vaviri havafambidzani kunze kwekunge vatenderana. Shoko rinodaro. Saka if you are working with divination in your church, it means kuti hamuchatori nzira yaMwari, nekuti Bhaibheri rinotaura kuti kuvuka hakutendedzwi. Ndinorangarira muBhaibheri futi vana veIsraeri pavanga vakuda kubuditswa vachienda kuKenani, Mwari akavatsanangurira akati ngapasave nepakati penyu anotora mwanasikana wake achimukanda mumoto, anoita zvekuvuka zvakatorambidzwa. Vaivai vanoita machurches ekuti, I've seen this in apostolic churches, ekuti vanoita system ekuti vanhu vachipinda mumoto vachitsika moto, hanzi it's kuratidza simba raMwari.
Mwari vakazviramba vakati usapinze mwanasikana wako kana mwanakomana wako mumoto, usaite zvekuuka. Kuhaka ikoko Mwari havatenderi. Zvinoitwa kuchivanhu, ku-ATR. Have you noticed kuti Paul apa akasangana nemusikana aiuka achipa vatenzi vake mari, akasangana naye pikutanga? Ndobva musikana uyo ataura akati uyu anoita basa raMwari kumusoro kudenga. Ndobva Paul apfuura akaenda. Ndobva azosangana naye, and in his spirit he felt angry. Mweya mutsvene waMwari wakanzwa kutsamwa kuti no man, mweya uyu uri kushandisa musikana uyu kugara paari kuti uuye panapa utange kutaura zvinhu. Uri kutotaura zvinhu zviri kuitika, but the fact that wapa mweya nzvimbo yekugara, izvozvo ndo zvinorambwa. Paul akabva aridzinga dhimoni ipapo. Saka now you have seen kuti the practice of divination haitaure zvekunyepa. Kuhaka munhu anenge achitotaura zvinhu zvechokwadi zviri kutoitika panguva iyoyo, because it's an exchange of service. You've given the devil your body to function, and iyo yobva yakupa unknown information but which is true. Saka zviri kuva kuti chii? Kuti kuuka ikoko unenge uchitotaura zvinhu zvechokwadi zviri kutoitika, but the source of power that you are using, simba rauri kushandisa harisi simba raMwari riri kukunyeurira. Ndipo panouya era ipapo. It means kuti you are working hand in hand naSatan. Saka hazvinei nechekuita nesimba raMwari. Saka iwewo kana waona kuti munhu ari kurwara, I've seen kune vanhu kutoti anogona kutoti munhu ari kunzwa gumbo, iye ototanga kutoti inini gumbo riya ndatori haka. You've allowed the devil to use you as a portal kuti akunzwise kuti ndozvikunzwa munhu uyu. But iwewo simba kana unaro manje, kana wanzwa zvadaro, chibva watonyengetera wotorayira, kwete kuti iwewo wobva watotenda kuti chirwere cheche chipinde mauri chigare mauri. I remember pane story yandakambonzwa yemuprofita, I think he's from Nguotsvuku, anozwa mapostori. Hanzi akaenda pane mumwe musha, ndobva asvika pane mwana ainzi arohwa nezvivanda, akati tasa. Ndobva atora akazvivanda zveshe bva azvisa paari. Ndobva angoti zi, vanhu mva vakunetseka manje kuti tochidii. Waangauya naye manje ndiye akazogona kudzosera zvinhu zvanga zvahakwa nemuprofita uyu, kuzvidzosera pamwana uyu. Ndobva varovarata vakaenda, mwana uyu akasara akafa. Saka manje ichi iwe uchahaka zvinhu zvokuti zvinozokupinza bhizi iwewe, wotorana nezvinhu wozvisa mauri. Apa hauna kuzara namweya mutsvene, simba racho hauna. Mweya mutsvene angagozara mauri sei iwe uchimboti unopinza mweya waSatani mauri, wopinza mweya wamadhimoni mauri uchimbotaura mweya mutsvene hazari. Kana mweya mutsvene akazara pauri, anokupa simba rekuti uone kuti apa pane mweya yemadhimoni, wonyengetera, worayira nezita raJesu, because now you have the strength and the power for you to overcome this situation, because wadeedza mweya mutsvene kuti agare mauri. Mweya mutsvene anotaura mushoko rake kuti inini am always there. Isusu kutadza kwedu isusu ndokunoita kuti mweya mutsvene aswedere kure nesu, but tikatadza tikarangarira kuti aiwa Mwari tatadza, tokonfesa masinzi edu, mweya mutsvene anongodzoka futi pedyo nesu, because anoziva kuti we are not perfect, tiri vanhu. Ndosaka achitaura mushoko rake kuti huyai titaurirane imi makarema, makaremerwa nematambudziko, huyai titaurirane. Nyangwe zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa ndichazvichenesa. It's for a reason, because God knows that we are human, we are bound to sin. But kana tatadza tozodii? Ndozvaidirwa David naMwari. David would acknowledge kuti Mwari ndiri mutadzi, but uvepo hwenyu ndohuda. Ndo chakakosha, ndokunonzi kunamata kuita muKristu, because at the end of the day unogona kufoira zvakafanana nekunyora exam chaiko. Une paunofoira, but kana wafoira wodii, wochiita macorrections, wogadzirisa kuti nini pandakafoira ndakafoira ABCD. Saka manje ABCD anzi acho ndazoiona kuti ndeipi. Next time paunonyora exam rere, unochirangarira kuti izvi ndakambozvitadza ndikazvinyora semacorrections, anzi yanga iri yekuti. But then if you keep failing usingaiti macorrections, hapana zvauri kuita, because haugoni kuumba ukama naMwari kana uri mutadzi ari kungotadza achiziva asingadi kugadzirisa pauri kutadza ipapo. Ndo zvakafanana nechivi chekuuka. Kana iwe uchiziva kuti Mwari akakupa chipo chekuti unge uri muspiritual realm uchibata basa raMwari, usaite kuti mweya waSatani zvekare
ugare mauri, uite zvaunoda mauri, because iwewe une simba rawakapiwa naMwari rekukunda mweya yakaita seiyoyi. Saka iwewe ungatedzera sei? Because inini I believe kune vanoenda kudzin'anga tinongoonawo mumafoni, I believe kuti it's one of the most effective ways inoshandiswa kun'anga yekuuka. That's why pachinzanzi sekuru vanofamba nehomwe. Saka uyu achahaka uyu ozotanga kutaura, you see. So divination is one of the most effective ways dzinoshandiswa nemabhau prophets. Ndo rimwe renzira yavanoshandisa kudeliver message. I remember there's a prophet who once said, hanzi kudhara there is this python yaigara mugomo, yaigara pamusikana, yaiti yaiisa shoko mukati maari so mudumbu. Hanzi kuhaka kuya mweya wasatani unenge uchigara mudumbu mako. Wagara mudumbu iwo wochitanga kutaura straight from the belly. It's now uttering his words. That's why you see kuti munhu akahaka anogona kutotaura nyangwe nevoice remunhu wacho, because wauya ukagara nawo waane physical body rakukwanisa kubuda voice rayo chairo, because waipa imba yekugara, wapa madhimoni imba yekugara yekuti agare. But iwewe ukaramba kuti inini handitendere mweya yakaipa kuti igare mandiri, mweya mutsvene waMwari anokutungamirira, ukatengewa kutobata basa raMwari nesimba, ukatengewa kutonyengeterera vanhu vachitoponeswa, vanhu vachitowana simba. Thank you so much guys for watching. I hope I've delivered one or two things to some people out there. I hope kune vabatsirika vanzwisisa pane nhau yanga tichitaura about divination. The practice of divination Mwari avadi, unless uchiita hako zvechivanhu zvisinei neChristianity, then it's fine. But kana uri muKristu akabarwa patsva, akatenda kuti inini kuburikidza naJesu Kristu Mwari ndichamunamata, hautenderwi kunge uchiita tsika yekuuka. Thank you so much. Bye.